Wakaenda nemuzimai wenyu. Wakati ndipfekedze utambo noyotsvaga muno. Bati mukazoi makamudzero kuti handisipo usazopamba. Kare. Ari mhosva ndiani baba? Ai, inini ndinoti ava vane mhosva. Vari kutonga musha munuti. Aiwa, ava vakaenda kunokumbira mudzimai wenyu ndipfekedzewo. Aiwa, avakumbira kwandisipo. Aiwa, ava vakakumbirwa kuti munhukadzika. Ava vanoenda kune umwe munhukadzi abiwavo shamwari unondipfekedzawo iri pakati. Imimi murayiro wenyu kana uchiti kuti mukadzi haufaniri kubva panapa. Mukadzi wenyu ndiye akatoudza shamwari yake kuti shamwari ina handitenderwi shamwari kufamba ndine urombo. Amusoro. Izvo hazvina kutanga nhasi. Zvokuti vanouya vachitora vadzimai vangu vachienda navo. Madzimai vedu vanotogwa saka ini handizivewo ushamwari hwavo. Mukadzi wenyu ndomufanira kurayira. Inini ndakataura. Ari kupi mukadzi wenyu? Aiwa. Havasitava. Ari kusikadzuri. Amene kubasa kwake. Wenyu. Atoteri. Yakashata kutonga Kutoka pamba. Otherwise ndiani kakatokuna vamira ndikuperekedzei. Mana ane mhosva ndiani mukadzi wenyu nevava? Ane mhosva ndiani mukadzi wenyu nevava? Ini ndoti vese vane mhosva. Saka vose ngavawe. Sungisai vanhu tu vakabva pamba penyu zvisina mvumo yenyu. Yes. Nawe pano. Tivatongevesa vani. Vachionawo. Yes. Vaita vanonyora samona. Pane ava Vaita vanonyora samona. Pane ava. Amai ava vakandituka. Handakutaura navo. Akatuka ndoupi. Ngachibuda zvasi. Mama mwira na zvinhu mudza ava kapa. Imana mai. Baba uya akaita sei? Amai ava chaitobvawo kudai kwasabhuku. Inini ndasara ndiri kwasabhuku. Ivo vakuenda kumba. Madzimai vangu vainetsana namaiguru avo nenyaya yechikwereti. Ivo futi vane chikwereti chekushopu kwangu. Saka amai ava vakabva vatanga kutukirira inini zvikanzi unototi une chimurume wapipa. Chimurume chine fesi inenge boredhongo. Imai vepo iro. Ndakasvika chidziwa nemuzukuru wangu. Vakaudzwa. Aitukwa ndiani? Inini. Ndikudati wacho aitukirirwa ndiani vepo. Vadzimai vangu nemuzukuru wangu anga aripo. Ndiye akasvika achikoni. Vakabuza here vadzimai bati. Ari kupi zvavo. Toitonga sei. Zinofona. Mimi ndakabuza pana mavere kuchilese. Aituka munhukura ndazoenda vepo. Ina pamusoro dai baba handamboti wese saka mukadzi tichitobhodhari vatanyika ndavanaotanga ndisane mukadzi wapa takatuwanana bana kana munhu akambotuwanana namunhu taingonetsana pati zvedu vakadii pamadzimai asi ndakazona chisamanisiwe Wakutuka unetsa kusawakatuka udziwe yekuti vanhu vekuti chisamanisi ude vabowatangoti zvoni zvoku ndazatangondisane mukadzi kuti nemukadzi chacho takatoitsana takatowirirana unotaudza une pamuromo zvako baba havasina kubvunza wachituka panowachituka here kuti havasina kumbowa vatatokuona mataurira waita pachisamanisi asi imimiwo baba imimi we have to be very fair with these courts. Imimi makatukwa neuyu musipo makazviziva sei? Aiwa, ndakatosvikawo ndichitoudzwa makazviziva sei unatongwa? Aiwa, ndakateerera zvandaudzwa nemuzukuru wangu ndomane mauya naye muzukuru ivo pandakatukwa ka ndonga uripo
Azvina FM ndinotora nani. Wena yemuzwe. Vabe date lamanga. Nemdzimai wenyu. Vane yemwe yakusati vanhu pana munhu akati kutukai pano. Vabe date. Ndava ndanchwa. Vabe date vazokuta ndira rini. Kanti vandodo kuti pasande. Ambuya. Mwana nemuzukuru. Uzino yarini. Vanouya kudasa vanhu vatobhadhara. Saka vakabva vati chikwendera mberi hangu. Vakabva vati pachikwereti chavangowa nacho. Tati 27 vanouya kudai. Vanouya kudai.